Lafu. Ndini. Ndiwe zvako. Uri kungondona. Ndingozviona. Aiwa kana ganda. Aiwa riri kungotaura. Riri kutaura. Kutaura chirungu. Shuwa. Ndinonza Queen Lafu. Ngandichinja. Aiwa ndizere. Une mwana ndakanita. Unoziya kunonzi kuibva kuri kudika. Ndasvika kunze kwakuedza ke. Kunze kwaedza. Mai mwana unongozviziya. Ukatanga nyaya dzemabusiness ke. Utosimba. Ashua tsotato. Ndakafamba hangu zvakanaka. Takanoita meeting yedu naMr. Winston. Zvanga zvakaoma. Kakanga kaoma musoro. Ndakamutora ndikati zvinezvi ndezvangu. Ende zviri munyika mangu. Aunditongeke iwe. Kuda kunditonga kundisumudzira musoro pazvinhu zvangu. Aiwa zviti. Ndakaitanga rini company? Aiwa ukaitanga ota. Ndakaitanga rini? Uenda kukuvhara mari kuti zviite sei? Handisi kuziva. Ndakamutaura hana kuziva kuti ndakandinda kudai kumashure. Saka akanga aine vakomana vake 2. Vaakanga ada kuda kundivhara navo. Ndikamutaura ndakati anodzikana. Anoziva tatamba newe. Ngwere dzimwe ngwere ndochavharwa mari here. Manje anoziva tatamba namaisva. Ndinonzani kweli? Unoniziya wani? Ndikadedzera kuti rihera. Ukadihela maherere. Ndikadedzera zvangu ini. Vakamudza ndikati uyu akarara mbutsu. Haaniziya zvakanaka. Manje haasi kuziya ndakamurongera. Ndoda kumatora 1-1. Ndichabvisa. Ndozomuvhondora unoziya kana kuti ndino. Aiwa ndokuziva. Kumwechisi indachite. Lavenda. Iwe laiwe. Mati. Ukuti unonoka kuti ngongokarara kuchi. Ngongokarara wapedza basi. Wakina mbo. Ndapinda pedza asi bedroom nenyasati. Saka ungarora usatoita bedroom mangu kuti zviite sei? Sori kwacho uri kutaura nini? Nai, chipo chinoitika panapa naivedi we. Inonodigira girasi remvura. Girasi remvura kuti mvura yacho. Newe Lavenda wakakwana here iwe? Mbichana mama. Mbichana? Ukatenga rini kupenda? David we, chipo chiri kuitika. Inonodigira girasi remvura ko. David we. Naiwe chipo chiri kuitika nayo vana vana vakanzi. Mami dzako chine iwe. Totoshisha munhu kwayo zvatongotanga iwe. Amen. Amen mai mwana ndazvisherwa pazvino. Naiwe nazvino mvura here nailapenda. Girasi zisina kana mvura naiwe ndo mvura ina kutuma here. Haiwa kona uda kudzunga risina nebasa rese iwe. Sikana musaseke menoti mipodzi dzapinda mbava. Yakazvitanga izvi zvino chekuzati zvabva kupinda. Ndamagarenyo. Kuiwa. Handidi kutaura zvatanga izvi. Amai mwana. Lafu akutita ukakupei. Zvakaoma sikana unocheuza kuti chii chinoda kuitika kuvanhu vakutamba nje. Iwe singaseke zveduka. Bati pane nyaya yaenda kudetsera. Ndifona pakanzvimbo dzedzimwe. Amene zvakasara zvakaitika ndaenda kusvika. kupamba. Panopamba. Chii princess dear. Vakutorana nemusikana uyu kana kuyu. Shanteo. Amene zvakaenda nemamwedzi kudhemu kana kuriva kupi haisi kuziya kuti chakaita. Hanzi vaenda kudaro amai mwana. Avo vasikana vanoti vakanga vachitamba mhene kuti kunhiri pekuva kana vaitambira papa handisi kuziva. Iye Tiara nemusikana uyu naShanti amene kuti hanzi wanga uri kuze nemvura kudai. Iye Tiara achitaura. Vari kuti ivoka hameno pakunzi vakanga vachitamba vasikana ava. Iye akamirana nigirikini naShanti vari kumvura. Hanzi pakangori kana paita chamupupuri. Paakachiteuka iye Nikitiara akabva aona kusera kusina chambiri. Hapasi. Ndoita badhama unge mamedza akwe. Uri kutoseka. Ndikutokuudza
Unoza nyaya yakasareka nyaya iri serious. Satu 4 days my mwana. 4 it's dzakakwana idzi. Hatisi kuziva kuti mwana yakaende pi. Ndiri kushaya kuziva kuti ndoita zvokuita sei. Saka ndakudedza kuti pamwe undipozana. Saka iwe uri kufunga ine nyaya ine. Handisi kutomboziva kunditangira pari. Ndatodedza iwewe ndiwe kachibanga mazano wangu kuna iwe. Inyaya yakaoma sawe. Wakaenda kupolisi. Mai mwana kunoendeka. Unoziva tine dzimwe dziri pembeni. Kunoendeka kumapurisa. Ngatogaya kanyaya ikakaka. Mutumbi ningana yatakagaya takapamapetu. Iwe futi kutambura pasi. Unoziva nyaya dzedu dziri dzinofanira. Saka ndakushedza. Ko uri kutye. Saka wafunge. Inini zvandachifunga kuti ndomirira 2 days kuti dzikwane 6 days. Handitika kanza kwana 6 days toenda toniripota kumapurisa. Iwe mapurisa ekuita sei? Ziva kuti tine majuzi atinoita panapa. Polisi ikaziva panapa unoita sei? Inge ukataura anoti vabereki vake vanotambura une mari iwewe. Unokuvapa mari zvopera zvino. Kutambura kuti uko kwandakambobvudza ndambudza vabereki vanotambura. Aiwa Usadaro. Unoziva kuti upenyu hwomunhu. Chiro usina kundiudza zvine basa rei. Usadaro ufunga hapo ita mwoyo wekubereka. Remember mwana wanga achishanda pano. Aiwawo kana wangochidza kuti unogona kusova nyaya kwandishedzera chi. Kwandishedzera chi panapa lavo. Wakudaro Franzi. Ndiwo uri kundidara iwe. Dzatinoita panapa. Aiwa usadaro. Aiwa basa. Aiwa saka kupedza nyaya dzako ega. Saka wakutienda na iwe. Hey. Aiwa shamwari yako inokupandukira zvechokwadi. Ndamurizera kuti andibatsire umazano kuti ndoita sei. Handisandani chokwadi chekuti mwana wayo akaendepi, kuti akafa here, akawira mvura here, handichaziva kuti chii chakaitika. Zvakaoma sikana. Ndasimudza maoko angu. Kuita zvekumasajana. Hanzi ndimasaje. Aiwa hakana mama. Kuhanzi chii chiri kuitika? Ndakambotsetse kuti munhu agarisa akagara. Anyemba. Ndimi matoni ngika pano. Watokwini. Maakumasajwa pano. Zvakaoma. Vanenge vari kuti mvura. Hausikuna kuti zvavari kuita here. Vapi mvura yekunwa. Hausikuna zvavari kuita. Dai muchizoti pamunova masaja kudai mofunga kuvapa mukombe wemvura. Hamutarise zvese zvavanoda. Wazviziva sei kuti vari kuda kumasajwa? Ndari yapfungwa chibakera muda kutirwisa here Anyemba? Muda kurwa nani? Muda kurwa ndinokurwa pano. Dai. What are you doing? What are you doing? I don't know what to do. Yeah, chiregera. Muchatirutsisira mumba mukazara marutsi man. You mess up everything here. Imewo muchinyanya zvisimbisei mamunhu mukuru imi. By the way, everything is scattered here. I don't know what to do. Mtora ndopiwa panapa so inondiremera so. Inondiremera handina time yekukutarisai. Mazvinzwa? Handina time yekusora ndichikutarisai chikubabysita musi mwana muchecheni. Mafumba zvibhakara kare inongowo zvibhakera. Muda kurwa nani muno? Kundindega here? Ende munogara kuvillage kuno vamwe inoko. Kutora kundiisira mutore iwoyi munomba. Kukuendesa kumachembere kunoendeswa vamwe. I'm tired. Aya. Niko. Iwa Niko iwe. Mom. Ndidedze roti yaro, princess. Okay, mom.
zvakaoma vedu kwenyu mwandu kurarama soka. Hi, Mom. Hi my baby. Hi, Mom. Hello, Grandma. Chiara. Ndakati chini nyaya yekungokisa kisa. Wakisa muromo wako apo wobva wauya uzondikisa inini. Ndakati chiko titi nenyaya yekungokisa kisa. Ndakakuti chi. Uchanokisana nembwa uko ugokisana nemadhongi ugokisana wouya uzotikisa muchatora zvirwere. Mom. Usadaro, Mom. Chi. Asi munhuwa. No my love. Ndakakudza kuti wakura kukisa kisa chakavanyara ngekuchizeti. Mom, she's a nice person. Nyangwe nice person unotaura. Wakaziva seti very nice. Anyways, nyaya ndakudedzera hangu. Ndakachida kunzwa nyaya yenyu kuti yamirira dopi. Handichingomona kupa paya kwanga achita kuda musika titraining remaro. Saka ndiri kungoona zvangu uzizi. Ndakubvira kumbonei. Mom, mauya zvakanaka. Naishora kuti ubvunze mucho. Akandifonera. Akandiudza kuti ari kunotaura nemaambuzi ake obva azondiudza kuti Zvariniko mwanangu? Maziso atsvuka mwanangu nekutarisira. Akangoti ari kudai wiki chete obva tokupedza kugadzirisa nyaya dzake. Ari kuuya, mama. Don't worry. Kana kuri kuti ari kuuya ka? Mararai. Ndikutsvaga kupinda muswa Mama, ini ndiri kutovada mablessings avo ndovandiri kutoda. api amuziva. Akadza kuzikamwa neni mai wako. Makakura riniko ana? Ana titi. Zvakaoma asikana. Aneno tikozoonekwe kugumira. Unoziva kuti nyaya ndaichida kubvunza titi ndeyekuti ndaida kubvunza nyaya yemusikana uyu yakafamba senyaya yachandi. Mama, gogo. Gogo kuti vanozvipema vakazotanga kunzwa vari mbai. Tinotongotaura nyaya dzepakangoopa sinooneka. Havanzwa. Chauri kutya chii? Nditsanangurire nyazozwa nyaya yako. Chii chakaita? Mama, taenda kutema. Handinotombonzwisisawo zvakaitika ini mameni. Kwamuya chamukukuri. Chicheuka kudai ndichitoona musikana asisiri. It's okay. Enda hapo. Muzontaura maybe hakusati warida kundidza. Tizontaura hapo mwana. Enda. Shanduza kana wari. Iwo maoko iwo amugoni kwadzika ndisei. Yesu. Kuchikwa na iwe. Chiko titi. Waita sei? Chiko na iwe titi. Chi. Uri kutyiko titi. Sorry baby. Chi chaitika. Chi chaitika mwanangu. Uri kutyiko. Tia. Kwata pemu. Kumusvika munokatungamidzana muri ari kutizei ari kutyei. Handizivi mama akutonitiza unge ndiri Chiti. Chi chaitika. Chikara mushi. Ndiudze mwanangu chi chaitika. Ko chiri chikunetsa naye mama. Handisipozi yakandimurupinda makatungamidzana. Angosvika achimhanya achikopunzikira pandiri achidedera zvari kuita izvi. Chiti. Chii mwanangu? Yesu, inga zvakaoma. Anyways, ndinongogadzika hangu bhegi rangu pasi. Makadii mama? Ndofara wakadii hako mwanangu. Gogo makadii? Newo unotambisa nguva yako. Havanzwi ava vataura. Asauzvizivi. Koendawo. Chandinozivawo mhene kuti chii chakabata runigwawo. Yesu. Neiwe. Neiwe Shandi, wanga uri kupiko? Yesu. Komunobva maita kubvunza kuti Shandi yakutsvagei kuita kunge musingamuzive. Nai Shandi, iwe ugare pasi kaunditsanangurira wanga uri kupi naiwe. Ndikendegare zvangu. Zvakaoma. Gara pasi naiwe.
naiwe Shanti. Kungori kupi naiwe mazuva ese? Ndiri kubvunza kuti wanga uri kupusati fanike usiri kundinzwa. Nditsanangurire kuti wanga uri kupi iwewe. My queen, she left me at the river. When? It's now 5 days, Shanti. 5? 5. No, she left me at the river. When? I was with today. Shanti, don't play with me. Don't play with me, Shanti. Don't play with me. I want you to tell me the truth. My queen. Where were you? Unabuno muende. Uchivhundutsira mwana wangu. Kutyisa mwana wangu zvakadaro. Uri munhu rudziwe. Wanga uri pai. Ndinotonditaura chokwadi uchanditaura kana waredi. Get out. Rubbish. Mama, chii chinombonyatsoitika panapa? I think they are okay. Don't tell me. Handisi kumbonzwisa kuti musikana uyu chii chinoda kuitika paari. Iwe zvako iwe. Munhu akafa ndakaona achienda nemhepo. Adzoka mupini ndozvivenza kuti mupini. Usatya usavhunduke zvisina basa rese. Edeso yasikana ndizorori. Adzoka ka. Totongotenda Mwari kuti adzoka. Tatafunga kuti akafa isu. No, musagare. Enda naye kurumba ke. I think she wants to rest.
Chatatoita izvozvi ndozvozvi. Ndingatenda nosika maplates. Alright, ko kana ndikata ndisikuda. Aurambe. Ndiri kucleana. Ndakisiya zvauri kuita kunosika maplates. Kana wakuramba ndakunodza pfuma. Also to thank you. I'm sure you can go. Asi munhu wako wakamboedzowana kuti kwauri kuita iwe. Ndisita kutogara nezvipoko mumba ireso. Handisi chipoko. Munhu wako wauri kuita shandika. Ukaramba uchiita zvauri kuita izvozvo. Uzive kuti ndiri senior pano. Basa rako richapera. Ukaramba uchiita zvauri kuita izvozvo. How about Rako Kapira first? Then what? Ndichipedzwa newe. Yes. Chindiwani. How about I just say, give me senior instead of you? Senior ndiani wewe? Wewe. Kwani? You know what? Listen, the feeling you've been tolerating me a lot. I think I'll just forgive you. And another thing, I'm gonna play some more stuff. Let me. Saka iwe ndauta uchatoteerere zvandotaura. Ndishitererani. Uri senior wani. Okay, who made you the senior? Who? The queen. The princess. Saka iwewe ndiwakuda kuzvita princess ikataona zvita queen ikataona zvitanda. Unaonekana queen asuka panapa. So easy. Na princess. For now, give me queen na princess first. Penda kuti ndanosika maplates siya zvakuita. What the? How dare you? Siya zvakuita ndanosika maplates uku. Oh, really? Nico, you know what? The child parties are in this palace. And you've been telling yourself, Kuti, what is senior? Guess what? Until you are not senior.
kumboitike zvinhu zvisingazwisisike kubva kudzoka kukaita musikana uyambeni akashaikwa
iye zvino ari kubvepi kwaamukira uzonga ichi ndanorasa bhini zama kumonita munhu iwe ndiwo mukuru wandototemba panapa zvino kana usingatarise vanhu tasano nguva dzaro unoshaya kuti abuda nguva yeapa asi iwe uripo watadza kumubvunza kuti uenda kuti inini zvaukuita zvandisi kuzvifarira usarege vanhu vachimbobuda especially mameidza iwe ndiwo mukuru wavo panapa unofanira kuvatarisa kumonita kuona kuti umwe ari kufamba sei ari kufamba sei zviri kuitika panapa chaizvo pa handichazvinzwisisei handichambozvinzwisisa kuti chii chiri kutora nzvimbo chaiko panapa zvakaoma kana uchinzwa ndichikutaurira nguva zhinji ndo kana chikutaurira kuti tarisaone zviri kuitika panapa chingave chikafu chaiko ongorora kuti tiri kudya zvakaita sei kungawo kuvasikana chakuongorora kuti tiri kudya zvakaita sei kwete kuti ungosiya kachiita madira andichina pano yezvo kona iwe asi wane zvipusha here iwe kuri kudonha neinezvo iwe yezvo kuchiko zviri kuitika Shanti! Iwe Shanti we! Shanti! Shanti! Shanti we! ungobatwa neupi amai mwana koiwe wadzoka ndadzoka ndasiya foni yangu iyi atozvina vatosvika kumba kuti ndakanga mafoni ndokudzoka ndikuona musinakarara kasara kushedza ikana kumuka handiti ndowo masara musandiri kukutaurira ko tavata nguvai tabatwa neupi nguvai tanga takarara tese mese ingoze pane zvakaoma pano hapagariki ndakutotora foni yangu zvatori mashura chaivo ndobhendeni asi panaka zvino kana wondisiya naiwe ndinozviudzaniko naiwe zvakaoma hapana pari kukurwadzei warara kubatwa naupe ipapa
Kwatokutokotsera. Mimi makarara here mekwe. Handina chandiri kuziveni. Ndatongomukawo ndichiona muchimuka. Zvakaoma asikana vedu veshe. Pano patooma. Handei vanangu, handei mumba. Ndikuti ndatadza kunzwisisa kuti chii chiri kuitika. Raiti Niko, mukuzvinzwa nhasi mukuziva kuti ndozuva rekurohwa kwaprincess. Handitika gadzirai zvinhu zvese zvive clean. Kubvira kurodhi, kutsvairwe. Iwe utarisa vasikana vese unofanira kuva monita. Nokuti ukasava monita hapana chinobuda. Mototangira kugeti kwese nekunze kwegeti kwese kunhongwe mapepa. Izuva rakakosha panapa nhasi rekurohwa kwaprincess. Handi mukuzviziva. Handidi kuti ndizotaura, handidi futi kutaura. Nditori nestress nebp dzandagara ndinadzo. Mukundinzwisisa. Uri kuzvinzwa kana veni? Kukicheni uku kutariswe kuti chikafu chichadikwa chinofanira kutariswa. Muone kuti hapana zvimwe here zvinozonyadzisa. Handidi kunyara. Handidi kunyara. Zvandataura nditi mazvinzwisisa. Handidi kunyadziswa. Ndotaura chinhu kamwe chete. Endai muite zvinooneka ikoko kwandiri kutaura pabindu rakataura. Ukadzakadzana kujaira kupinga bhusi. Wasvikira tega unotosiya bhusi. Chiko nengei.
anti wewe. Ndikutaurire mene ndikudzei. Zvakaitika ndicho kuti inini nani neshamwari yangu neshamwari yangu
ndokutenda Aiwa muzukuru. nezvemunhu wakanatidza kuti Aiwa tinosvika muchiri muzukuru. nashandi aripi ndinomutenda nerudo rwake vakatadza kuitwa nehama dzangu asi iye mutombo akasvikora Chokwadi muzukuru. Mom, still I'm too young. Tichambire mwanangu. Utambire kwa maana. Utambira vanhu. Chema kari basi chema nyasenda ini kari basi chega chema bebe nyasenda ndo matangira ende mataru kwaita ndika nyasenda zvitambira kwakusaziva kwakusaziva kwangu inini asi sisi ndakakuzivisa kwa ndine kwangu akakutambira chikuenda mbira pati kuchinja sisi zvatengoita zvo pati kuti ndingoenda mbira kwangu mesa kudaro chega chema bebe chega chema takakutambira kuti akutenda imaiguru mukurega munina wenyu sinyore kunzisa panyaya nikaita seiri asi kunzisa kwavana ndotenda kana ndokutenda ikoko ndokutenda kakare nokurega kwavanoita mama vano vantu vakakanganisa ndokutenda madhibadazatava muri imwe chete kusvika muchira mwana akabva kune vanhu akarayira ndakukuopafadza muchienda munowanani muite mhuri dzenyu mwari akukomborereni mazuviro ndotenda koko ndinokuopafadzai vazukuru mochienda moita mhuri dzenyu muite mapudzi enyu akawanda mukomborerwe namwari newewo muzukuru ndinokuropafadza uchiita utongi hwaitwa nababa wako uite umhare hwaive nababa wako hune simba ropafadzwa nokusingaperi